Say guys for the people. Yo, long time. Vanhu hopo vakava chindifonera ndari madhezi chifonerwa nevanhu vachiti kori kupi nhasi vamwe vanhu vangu vachindifonera zvakare. Like I said, pepa patakabva uko kwachireya chiri kuperekedza mwana uye ndine mamwe maprojects andinoda kunoita manage ndiri kuno kumhondoro. Ndo zvazvichitoitika, saka pane imwe one of the project yandiri kutoita right now. The two people vakandirequesta kuti no, this one is for someone vari kuitira, saka ivo sezvo isiriwo yavo vari kuda kuti inge iri very private, saka ndandichimanager kubva ndofunga since last week ndandichimanager project iyoyo ndichiita because inini ndindakanga chiita procurement ndokutenga everything zviri kushanda paimba iyoyo. It's not one room, it's not two rooms imba yacho. Saka kubva kuzvitinha kuenda kwese kwazvinonotengwa ikoko with the help of obviously my beloved brother Washington Manzvera, ndiye wandanga ndichibatsira naye kuti tinge tichiita sei kuita kuti zvinhu zviungane ndisina machallenges zvakare. Kazhinji kacho ndowanzoita zvinhu zvangu ndinaye brother yangu. Tikabva pamabricks amaloads achiuya marori achichinja, that was so fast and also zvakatiradza ndokungoti chibasa ichi takachimaster. Saka zvekutenga mabricks, I think we did that first day. Ndobva mabricks aswera achienda paplace the second day because vaiva vachi-offload, unotora zvimwe wonda offload. Then maquarry stones zvakare takanotora maquarry stones kwaanotengwa kwacho chaiko ikoko. From there tikabva taita zvemalori akauya nemasemende ese eproject yese, madoor frame, marata, matanda ndoatoti ma114, everything chaingodiwa ipapo kuti imba inge ichifamba. Tikabva taisa madoors. I think zvimwe zvazvangopesa kuti tichipesa ndine zuro pana maglazer vaifanira kuita mameasurements wati ndo zvinhu zvega zvanga zvasara. Otherwise kuona kuti jecha riripo nekutsvaga malori because kwatiri kuno kuti asati aziva kuti malori tomawana sei, but takazomawana because ndakatanga kufamba ndichingobvunzwa ndikutsvagawo munhu ane rori, ndikutsvagawo munhu ane rori. Vanhu ava vari 2 vaida zvinhu zvokuti wavari kuitira wacho asanetsekana nekuti atsvagoti riversendi rapera ndoita sei, mvura yapera ndoita sei. Saka we had to go tikanotenga majojodi mabhauza avo tikabva taisa panzvimbo, mvura kungofona kuti chiuyai nemvura, mvura iyo toiswa everything ndinda ndichizvimaneja zvakare. Saka zvaida kuti ndinyatsokuisa mwoyo wangu wose that project so that ndisaite mistakes because ukapuwa responsibility yakaita seiyoyo and also chinhu chacho chinzi chiri private unofanira kuva very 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 careful. Ndo zvakaitika ipapo, but ndoda kutenda Mwari kuti ndakakunda uye zvinhu zvacho zviri kufamba zvakanaka. Unfortunately ndikwanisi kudocumenta ndichikuratidzai kuti ndizvo zviri kuitika ikoko because ndo agreement yangu nemaclients angu ari 2. Saka handikwanisi kubreacha kuitira kuti ndifadzewo vanhu. Saka ndangoti ndingoexplaina kune ava vanhu vazhinji vavachinditsvaga kuti zviri kufamba sei. Like I said, it's not their project, vari kuitira mumwe munhu. Project iyo haisi imba yavo, it's for somebody wavari kublesa. Saka I think handizoziva wangu maethics avo, but like I said kuti havasi kuda kuti zvionekwewo it's a present yavari kuitira somebody iyo. Pamwe hatizivi, you never know, maybe kana yapera pamwe wachati ibudisei, but for the meantime vakangoti no, hatidedi kuti ibude paYouTube kana paFacebook. Saka ndangoti nditsanangure kuti ndo zviripo. Anyway, pamwe vazhinji futi vangu vachiti timbotiratidza maprojects, that one is out of question, hatisi kuibudisa nenyaya yekuti tofanira kurespecta maclients. Vanhu vazhinji vari curious kuti vaone kuti zviri kufamba sei. Saka imba yedu yekuno kumhondoro panapa client yedu hatiri kutaura kuti vanonzani masita avo havadi kuzikamwa zvakare, asi vanongada kuona kuti imba iyo zviri kufamba sei, itaushiya kuno kudhuze. Saka vanhu vanogona kuti mabhidha ari kupi, mabhidha ari kupi. Nhasi ifriday panhu panapa pakavakwa pachishandwa madeko, pakatapa chishandwa. Ndichiri ipapo zvakare gatibva tangoadresa mwangu kuti haina kuita slow here imba kana kuti chii. Now iripo ndekuti neagreement yedu neclient yedu we understood the way yavanga vachiwana nayo maresources.
ndo pakuti zvinhu zviuye kuno guys. Kunoku pane mufambo, mukuona type yebrick yakashanda apa, haisi farm brick kunze, vakasanganisa havo of course mukati nemamwe mafarm bricks, but mabricks avo mazhinji aibva kuHarare. Hambozviona muchiri kurimemba pa chibusa chimushini chichiuya, saka zvitina zvimwe zvizhinji zvakazoshanda panapa zvakabva kuHarare. Material zhinji yanga ishanda zvakare panapa yaibva kuHarare. Saka unoona kuti isusu tanga tine agreement yedu yatakaita neclient yedu, and we are still honoring that agreement. Kune anoti it's taking time kuti ipere. Kana tawirirana neclient tinoita zvinhu zvedu stage by stage zvichienda kusvika tapedza. Saka ndosaka muri kuona iri iri kunonoka, but iri ivhu iyi mvura iyi yakazoya nemalori zuru. Saka iri jojo tank rimwe ndo rakauya madeko, tikazonotsvaga lori kauya, then iyo yazouya ikapeswa nhasi yamuri kuona apo imvura zvakare. Then iri river send redu patakazoshandisa lori because takanonge ngoro yange taseyengada kuti nonotsa, plus ndadamboti mabhiridha ambowana kuzorora. Hamozviona manje touya kunoku mochiona manje zviri kuitika panapa. Like I said kuti mawandiro ari kuita client yedu zvinhu ari a little bit different maybe nemamwe maclients. Saka tiri kuita inonzi compromising. Dai takapedza ring beam yose, but iye akati ina hangu kuti ndikwanise ma230 timber nema114 timber edu kuti ini ndikwanise kumatenga akawanda, maresources angu haasi kunditendera, plus paidiwa futi tsimbi dzemaring beam uye nemalintels mukati mumadoor frame. Saka ndobva ati handisi kuzvikwanisa kuti ndinge ndichiafforda izvozvo zvese ka1. Hambozviona zvazoita kuti tiwirirane tikasangana pakati tese netimu neclient tikati alright, saka tochiwirirana here kuti tinoshanda maybe kubva kona iyi. Hambuya muri kuona iyo pakaiswa padirwa, by the way pazodirwa nhasi malintels pamuri kuona pakadai, patisoti padigwa ring beam yedu kutotanga kudira kwatakuita. Saka it will take maybe 3 to 4 days pakadai toda kuti inyatse kuoma asi toda kuti idoni. Saka wochiuya nemukati munomu zvakare, handi unozviona. Saka zviri kureva kuti isusu tiri kumirira kuti titange tapedza kuti paome. Kana yaoma it will take time tachokwadi hatiti kunyepera, but ndo zviripo. Iclient ndo yakataura kuti ina handizvikwanisi kungoti zvese ka1. Haungamanikidziwo client yako kuti by thunder by force. Ini now I understand kuti it's not easy. Hambozviona. Saka zvouya apa hambozviona manje kwese. Saka isusu mapuranga aiti ma230 anogumira pano, ndo paazouya akagumira. Hambozviona yakuno right, ndo paakagumira ma230 edu ayai. Saka ndochimirira pa pakuexplaina, ndofunga munhu wese azviwisisa, vanenge vari concerned vayavaisa. Saka ndo zviripo, isusu neclient yedu tiri kuhwisisana kuti ndo mashandiro atiri kuita. Asi ngadei pamwe ndadecide kuti ndo zvatakuita, kuda client yaigona kuti wakandibvunza here kuti iwewo ma230 amuri kuda eimba yese ndinokonwa kumaafforda. Amozviona manje zvozoita kuti mugwe. Saka iye ndiye akabva ati no, ina handizvikwanisi izvozvo. Iye akabva aitoma pane mamwe masuggestions akawanda kuti I'm not supposed to even share with you. Zvaitaiwirirana kuti let's work like this, let's work like this. And dzimwe nguva the husband will say okay fine, let's compromise like this. Imba ndeyavo. Saka tikange taonesana towirirana zvosangana pakati, we move on nebasa redu. Saka so far so good with our client, we are on the same page. Asi tisingazi kuti kuna vanoona nozoti kudi, but neclient yedu tiri pasame page zvese zvikuitika. Handimozviona, but ngoti video ine ava nenguva asina mbozviona, inini ndawacho ndanga ndine pressure. Saka ndangoti regai ndite sei masango akatozvimba kunyara kamunhu anenge angaisa kundiongorora nacho kundibokola zvakanaka. Varipo vanondibokola zvakanaka kuti wakanyara zvokwadi. Saka now chirege vana sekuru bheni vari around, vari local, vambondozorora, vanhu papedza kudira vambondozorora. So now I want to give you a tour our beautiful whole house kana kutoti homestead haisati yapera. Pana pachaitwa zvinhu zvakasiyana siyana. By the grace of God tikunamatira client yedu kuti
zvinhu zvirambe zvichiita sei zvichiita kuti zviwanikwe, because we are almost there kuvaka gaizika. Now I can understand kuti it's not kids game. Hatidi kunyeberana, ende ukaona munhu akuudza kuti ndagomberwa ka hauna right yekumumanikidza kuti hauna kugomberwa, nekuti ndiri kuzvifilawo ini ndakazvimirira ndega. Kuvaka kunogwadza. So apa pangatitange nekusaidi kunoku anozviona right pana apa makaiona ichitsenjwa kare paya munouma munoona ndo mugaraji muchagadzirwa kazi chasigadzirwa pana masilomo yaubhinzi uchiona ndo garaji yedu. Saka mamwe masuggestions akaitwa zvachaida kuita isusu nezvakatorwa neclient takazotedzera zvaida client. Saka tobva tauya paifanira kunge pane 230 pakange painde 130 pakange painde 115 wouya munoumu. Saka panapa pachauya dhori rimwe riri different risiri 115 rinenge risiri mabasic aya rinenge richiita nomwa zvipivot zvichichi kachirungu kumusha dhori chaiswa apa pane maspecial window achaiswa ipapapa. This is our lounge. Kuno anenge achichemera unochemera toenda malounge mahombe. I'm assuming this is not my house. I'm assuming kuti maybe this is where they are going to put their TV. I don't know. Or parikuya what we call a lean-to. So this is our veranda. By the way, imba yedu iri kufanira kuiswa matiles. Iyo madhaka ari kubudikira mbicha nayo. Arikuratidza kuti takira chi ring beam. So this entire area yamuri kuona iwe, it's a combination of a kitchen and a dining. Hamozviona uku kwakashata kudai usazenya kuratidza choda kuti unyanye kuratidza kuitira sei. So this is a combination of a kitchen and a dining. Ndo zvirimo munomu. Then we've got what we call kapantry kari kunoku. So pantry yavo iyo yakusadi uku kuratidza. Saka that's the pantry yatinayo iyo designed by them and Washington. Yeah, vana vanovhunza this house yakadesigniwa naWashi ndiye akaidrowa, but before adrowa normally because kana kuti ukadrowera munhu uchimufungira kuti ada zvakati pamwe kana kuti nekuti aisa picture papa nonditi ndikuda plan yeimba kazhinji kacho. What I will say is no, can you please communicate na Washington so that mowirirana monzwisisana kuti chii chamukuda exactly, because apa pakaiswa veranda there is another veranda again riri apa inobuda nepakitchen hamozvioni iveranda futi iro riri. Saka this is their design. Saka zopuwa plan yadi yapera. Then ndabva ndazonyanya kuemphasize zvakare panhau yekuti Washington, when you are drawing your plans, can you please make them very big? Hanozona. So that my clients asazoramba achiuya achiti my room is so small, my room is so small. Uya mukati uchiona futi. Saka ndo big wacho mazviona manje. So our house ka ihombe because inini ndakana kuti handizodi kunetsana nevanhu nenyaya yekuti mauyu madiki. So apa handimoona pachaya futi lintu rakakura panapa. Muno ndo bathroom yedu, ndo shower netable shower muno. Then here ndo toilet. Saka ndo toilet iyi handozviona manje. Then wobva uku ndo kwandida kupesera nako because ndo kwatoti kumaster bedroom. Touya kuno uku ndo spare bedroom. Nomukuona izeni spare bedroom yedu handozviona. Ndo spare bedroom. Tobva kuno toinda zvakare zvitevere imba yakafamba guys, but kuti all the stages mamwe akaitwa wasn't there. Ndandiri kupi ndandiri kwachireya mamwe acho nakazwa ndapanapa hamozviona enda kusaidza kuno. Saka iyi ndo inenge iri master bedroom. Andika ndo inenge iri master bedroom. Then wauya kuno, I love this setup. Ndotoichiva zvokuti ndotombodemba kuti pamwe inini pandakadhirowe so plan yangu yekustage wangu ngadei ndakangomira mbichana ndakakopera this design because
I really like this design. Yakandinakira zvisingaiti yekuti unobva wopinda muwalking yaone shamwa chirungu ndine godo mwari we ndine godo ndohasha guys. Like I feel so jealous handitombodi kana kureva nhema. Why? Because this is my second time kuona something like this kuti unotopinda uchitoinda hanozviona uku kunenge ndonga kune fitted and this is the other side. Handisi kuziva kuti vachaisa mawardrobe kwese. Ndakamboionawo vasikana muArlington Park this design. I was like, wow, this is so beautiful. But ndanga ndatosubmita plan yangu isina kudaro. Ndakazozviona later kuti ingadei ndakangoti nonoke ndakangota dzungu shoma. Ingadei ndakaitawo dzungu shoma, ingadei ndanga ndinewo something like this. I really like this design. Now, this is they are in suit. Saka kuda chemba ichaenda divi iri shower apa hatisi kuziva then kuno kundokwa nguchayatabwa tichadai. I literally don't know kuti zvichafamba sei ipapapo. Hana plamba nana chi plani iripo ndo icharadza kuti zvikuinda papi zvinhu zvese. Saka ndo insutu inoiyani yemaster bedroom. Uya kuside uone ndakubuda manje. Wobvako handi unozviona. Hey! Vamwe vanhu vakakomberwa pakashandwa guys panapa. Saka nhasi vandambovazorodza. While least you are waiting for malintu zedu aya kuti aome. Handiti saka ndakumbotenderera handitotenderana vachakadzi. Saka tichimirira kuti malintu edu inini ndiri kuno uku vanga vachikwanisa kumboendawo kumba kuti vabreathe. Excuse me, kuti vamboona mhuri. While least tichimirira malintu zedu. Vamwe vamboendawo vachiswapa vachidero but nini I'm here because ndofana kuti agadhi. Ndofana kugadha imba yemurungu. Ndikabva panapa mabhidha achinda kumba sozodi. Saka ini ndiri pano zvangu while least some of the team members ndakavatendera kuti vamboenda kunoona mhuri dzavo because it's not fair kuti vanhu vamirire kuti malintus ayo sorry kuti vamirire ring beam. Quarter of the ring beam yataita kuti iome for the next 3 to 4 days. Takangogara takatasana kudai. Today is Friday, tomorrow is Saturday, Sunday we don't work. Hanimozviona. Monday pamwe ndo paachazobviswa. Anenge pamwe atozooma kana kuti Tuesday early in the morning ndo paanenge aoma. Takangomira takangodai takatasana. Saka unoona kuti hazisi fair. Saka vamwe vamboendawo then vachingoswapa kusvika vese vambonoonawo mhuri dzavo. That's what happened. But I'm not going anywhere. I'll be here. Ndichimboona zvikuitikawo nekunyanya kumalintus kundoda kuti handizodi kuti pazonzi takakasira kumabvisa. Hamozviona nekuti kuti aitwe papapa pakange pane struggle mazviona manje. Saka ndo zviripo. I'll be here, staying here, safeguarding zvinhu zvemurungu wangu. Murungu zvo murungu wabatwa nezai. Says hai zodi. Handi tipo tinja kurukura kusei. Let's go. Uchiona manje. Kunoku wozviona apa tenda zvimawindow frame apa kuti light ipinde mugaraji then itoenda nekuseri kudai imba inei yakakura guys. Like I don't want to lie to you. Yakakura hambozviona kodai uko kuzasi uko iro ijuzi ramunashe rakanda pawindo. Saka kwese kuchaklinwa pachazopedza guys tinosiya mapremises akachena. Hamozviona toin handinozviona ibheki iyi toin kubheki kweso toin unozviona manje toinda. That's where I'm parking my Volvo, my Penzozo, my Fortuna. But inini manje right tine cottage but inini handisi kuvata mucottage. Why? Because mudining ndo munenge mune material yedu nezvimwe zvinhu. Then vakomana vanenge vachivata mune bedroom. Then mune imwe like small room yatati ndo toilet. Mune zvimwe futi zvinhu zvebasa. Saka inini plus ndakangofira sekuti private dzavo ndinozodzi invade. I'm sleeping in my car. Saka panapa pamukona pane mavhiri apapa. Panapa. Ndo pandodi pandowanza kupaka hangu mota yangu. Ndodi ndotovata mumikira. Nhasi wese masikati ese ndandakanyara guys. Like I said kuti it was not easy kumanya tichitenga zvinhu zveclient yedu yati kuti iri kuvakira somebody a gift. Saka
zvazoita kuti ndike sei ndiswere kubva makuseni ndakangovata zvangu zvototi vamwe vanhu vamboya vakaita madhirivhari panapa hatouya ndakatotyora zvangu ndimo ndavanzwa chisvika ndikamirira kuti vaende ndikumbamukonja kuvata ndikahwa mombe ikamboti furufuru ndombomuka ndodaiwa bhozwa vakomana vese ndavati go and enjoy yourself muchizororawo ndimadii pakashandwa panapa is so easy guys kona imba yasvika pakudaika varume vanenge vakashanda saka panapa ndinopadira pakuti anoona. Do you still remember ndichiita video pandakatanga kusvika panapa pari padondo guys panga pari padondo padondo chaipo chiti mwari pachaipo saka imba ichaenda papitira papi saizvizvi pachena kuona zvinonakidza guys like mufanira kundipa thumbs up ndiringi chero but anyway magubhezi angu mubhedha wangu utori umu then ndokumwe kuside kwacho uku then we are here randi kunoku masagasaga ese achanongwa zvawo apa pangati. Ladies and gentlemen, Shema ito. Simba ndo risipo guys like ndakanyara ndibodi kurevera inhema kunyarara kwananjita like I said kwakusati ndakagara kwakuchishandwa siku nesikati zvese izvi zvogwadza zvese izvi nehope ndo dzimwe dzanga dzakandifasa kwete zvekuseka but anyway thank you very much kuna vanhu vese vavachindifonera vachibvunza kuti haufako zvikufamba sei imba yemukoba Tobias yadii right now guys handiri kunyeberai pfungwa dzangu dzese dzanga dziri pano nekuproject handikurerai kuti ndaachita purchasing yedu kuti zvinhu zvinge zviri panzvimbo pamwe mangwana ndo panchatombozofona kunzwa kuti haufa kwachireya but the last time I checked tanga tine mazenge boss paper tatine 8 tikazoona mamwe 10 saka kureva kuti in total titenge tine 18 10 acho nichatozosvika tonomadhirivhara ndiri ndakwenini but ndangoti ndingomeka sure kuti everything is in order mabhiridha kunokwa ndiri kupa maofa vachimboenda kumbonozorora vachiona mhuri dzavo vese vadzoka panzvimbo vese vava naenergy then I think ndochibvochi kunzvimbo tamboona especially ring beam yedu taona kuti zvafamba izvi ndo pandiri kunyanya kumirira panapa yafamba yapera tamiramira inini mwoyo wangu wangada kubva kuno kuvanhu ava especially panapa vatanga kuplaster ndoko kwakune mwoyo wangu then kana vatanga kuplaster ndozovati kuroofing tapedza tawo ndiripo ndiri kuona zviri kuitikawo zvakare ningirikini kuplaster uku kuinenge yango walk over vachiplaster but kuroofing I should be here as well ndichiona kuti zvii zviri kuitika ring beam ndiripo zvakare ndichionawo zvakare zviri kuitika uyezve ivo vanhu vese ndavarelievawo vari kumboita maswapping avo and like I said kuti vachienda kuoff ini ndiripo zvakare haikona kuti murungu unozoti ndahwa kuti mabhiridha haako ese kune 1 zvafamba sei am here hanimozviona so that zvinhu zvifambe zvakanaka. Remember maclients edu ndo zvakare vamwe vanozotisapota kumaprojects edu emacharity aya saka hatizodi kuti tiva neglect handimozviona kwamukoma Tobias ndofunga pandichatozodzokera ndo pateta kutonopesa kuti tinge chiti mazenge edu akwana akanga asarira muzhira semende dzedu dzakakwana kare zvinhu zvasara kwamukoma Tobias zvishoma shoma but for the meantime let me focus nekuno kutite kuti zvinhu zvedu zvinge zviri muorder hamozviona manje thank you vanhu vese vari kutibata vamwe vanoda kuitwa maprojects rambai muchitibata tinoita timaset of mabuilders tinawo hobo ari pastandby ane akamirira kuti sister Shero kobasa haufa vandoripo ndondibvunza sister Shero madii sister Shero madii saka tibatei guys tinounza vabuilder kwamuri kwese ikoko vanotouya vachitorwa basa rinotofamba ngenge mudenga tapedza takutoenda kunext ngenge mudenga tapedza takutoenda kunext saka thank you very much nesupport yamuta musaneta kuti pasupport tipei maprojects tiuye titi moiona manchoncho yedu iri kokoko moiona here taridza vanhu mani shamwari manchoncho for the people harimozviona manje irimwe iri riversend ratomboshanda saka ndazokangana kuwaradza mamwe uyu pane andatirapa apa zvimalindu zvavapasta yowe malindu hatingona kuti achiri manyoro yapa uradze mukatu kwati achiri manyoro hapana paringabviswa izvizvi kuti chinzi riswe pamusoro pedhozo rimwe iri saka ungabvisawo rakadai here vasikana nyangwe nemiwo mungati shiro munogara here moenda imwe apapo ndoenda imwe apa hamozviona
Saka preparation yedu apa danda dai patogadzirwa kusvika kupati hakuna rimwe danda redu rabva ragumira apa. Saka guys, izvozvo basa tiri kurova, basa riri kufamba. Panapa tangomirira tingapedza totokwidza mudenga, tikapedza tongenga roofing tobva tatsikira. Guys, I can't wait to see the finishing of this house. I feel like pakarohwa basa. Even inini muclient ndotomuratidza kuti wakashanda pano, inge siri nyore guys. It was not easy at all, but I applaud our client nekurova asi. Pakarohwa basa. Saka thank you very much. Bye bye.